Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Nyaya yandiunzawo pano inyaya iyo yakatanga kuitika kubva ndichiri ne14 years. Ndakatanga kubatwa chibharo ndichiri ne14 years, even though ndiri munhurume, but ndakatanga kubatwa chibharo nemukadzi wevamwe vainge vachiita zvematongerwo enyika. Tainge tichinamata navo amai ivavo. Nekuda kwekuti vabereki vangu vainge vari vanhu vainge vasinawo mari, vakafara apo pavakaudzwa kuti vainge vawanirwa nyasha, nekuti ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizotanga kugara pamba pavo. Ivo amai minister vainge vatori nemhuri yavo yainge yakakura. Ndakabva ndachizotanga kuenda kuboarding school. Ndakangoenda kuboarding school ndakaenda term imwe chete, then term yacho inotevera ndikabva ndanzi ndainge ndava kufanira kuti ndige ndichizotanga kuenda kugovernment school. Saka vakabva vachizondiudza kuti vainge vasingadi kuti ndige ndichigara kure navo, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondikatyamadzawo kuti kovanogoti havadi kugara kure neni seiko. Saka vaizoti panguva iyo yavanenge vachiuya kuzotitora kuchikoro, vaikwanisa kungonditora inini, then vobva vaudza driver kuti ange achizonotora vana vavo. Zvino taizoti kana tichifamba vaitanga kutaura dzimwe nyaya dzandainge ndisinganzwisisi sezvo ndainge ndichiri mwana mudiki panguva yacho iyoyo, asi nekufamba kwenguva vakazotanga kundibata nedzimwe nzira dzandainge ndisinganzwisisi kuti vainge vachida kuti ndinge ndichiita sei. Saka takazogumisidzira tava kurara tose from a very young age mukoma. Zvinhu izvi pazvakatanga kuitika zvakazototanga kutondinakidza zvisingaiti. Zvavainge voita ivo neshamwari dzavo mukoma, vaikwanisa kunditora voenda neni kuhotel tiri kana 4 kana kuti 5. Ivo vaine shamwari dzavo dzechikadzi, vobva vanditi ndinge ndichirara pabed, vobva vachizotanga kundibata-bata vachiita zvakasiyana-siyana pandiri, zvimwe zvandainge ndisati ndanyatsokutonzwisisa sezvo ndainge ndichiri mwana mudiki. Saka ndainge ndava kusatoda kutoenda kumba most of the times, nekuti zvinhu zvavainge vachiita ndaitonzwa zvichitondinakidza full time, but ndisingatozivi kutoti yainge iri abuse. Saka kubvawo ipapo mukoma ndakazotanga kudanana nevakadzi vainge vachigara kumasabobs, because uku kwainge kuri like kumasabobs kwekumasabobs kwekuti haumboone munhu umwe neumwe anenge ari muyadhi make. Vanhu vanenge vachifamba vanenge vachingofamba nemotikari dzavo. Kumasabobs kwekuti vanhu veko especially vakadzi vanongogara vari lonely at all the times, because varume vavo vanenge vaine masmall house. Apa ivo vanenge vachiitirwa ruchengera rwekuti vanenge vasingatotendedzwi kuti vange vachibuda, kana vakabuda vanenge vachitobuda nemabodyguard. Saka ndakabva ndachizoona kuti painge patori nemukana wekuti ndige ndichidanana nevakadzi vevarume vanenge vaine mari. Mukadzi wepanext door ndiye wandakatanga kufambidzana naye. Izvi zvainge zvatova zvemoney exchange. Saka ndaiwanzo kuti kana ndichienda kunotamba pamba pake ndaingopota ndichingomutarisa zvimwe zvezvo semunhu ainge atojaira. Iye akatozviona kuti mwana uyu akangwarisa, akazopota ava kunditora achindipinza mumba yake yemukati ndichirara naye. Asi handina kunge ndakaziva kuti zvose zvandainge ndichiita zvainge zvichitondikanganisa mupfungwa. Iko zvino zvemukoma ndava munhu wekuti ndinongoita basa iroro rekuzvitengesa muviri wangu, ende ndine maconnections kuvakadzi vane mari. Vamwe vacho vanenge vari mawidow ende vane mari, vakasirwa mari nevarume vavo vanenge vari pakungotsvaka murume wekuti vange vachifara naye. Zvino nyaya yavapo mukoma ndeyekuti ini nekuda kwekuti ndinoda mari handichasarudzi kunyange zvikanzi anenge ari munhurume. Ndakatobva kutonorara neumwe murume
zvinhu zvandainge ndisingambofungidziri kuti ndingaita zvinhu zvakadaro ndizvo zvandava kuita, kurarwa nevarume vachitondibhadhara. But macustomers angu akawanda vanhukadzi. Handizivi kuti ndingaitawo sei zvinhu izvi zviri mandiri. Mukoma handitokwanise kutopinda murelationship nemusikana anenge ari mudiki, ari wezera rangu, nekuti ndakatongojaira kubva ndichiri mwana mudiki kutongorara nevakadzi vakuru kwandiri. Handitokwanisi kunyange ndikanzi ndamboedza kushingirirawo murelationship nemusikana anenge ari wezera rangu, but zvinenge zvisingandiitiri. Ndizvo zvandakatojaidzwa izvi. Ndoitawo sei? Ndingazvifambisa sei? Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Ndichiuya pano, chimwezve chandiri kuda kungobatsira vedare renyu ndechekuti kana ukaona munhu anenge atora mwana wako achiti ari kuda kugara nemwana wako, hazvidei nekuti munhu iyeye anenge aine mari kana kuti, but unofanira kuti unge uchizongopota uchimbogara nemwana wako pasi uchimubvunza kuti agere sei. I don't blame my parents because as a boy hapana pavaizombofa vakafungidzira kuti ndingazosvika pakubatwa chibharo naamai minister. I don't think kuti maparents angu vaikwanisa kuzofungidzira zvinhu zvakadaro, but ndo zvaitoitika mukoma. Vaitorara neni and minister vaiva munhu ainge aine magirlfriends akawanda, saka vaitoti vari kupedza ushungu nebitterness pandiri, but vaindibata chibharo mukoma. Let us be honest with each other. Of course vakandipa a better opportunity in life. Kwese kwandiroda kuenda ndinokwanisa kuenda mukoma, but what she did to me, it was very wrong, and ndikukunyeperai. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Naimikozva zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakabatwawo chibharo nemukadzi waminister. Hanzi ndakatorwa kuchurch ndikanzi mwana uyu ari kufanira kuti ange achizogara nesu, tinge tichizomuendesa kuchikoro, tichimuendesa kuchikoro, but hanzi my minister vakazoti unozviziva here kuti ndakakusarudza nekuda kwekuti you are very cute and you are very handsome. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava hanzi ndatova nedambudziko ende pamwe pavari kuda kubatsirwa ndeapo pekuti vava kutorara nevanhurume kunyange ivo vari munhurume. Hanzi ndinongozviita nekuti ndinenge ndichida mari. Let us try to assist him in the comment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandinayo. Please mukoma, kana mava kuzoposta muzongondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndoda kukuudzai zvose zvakaitika mukoma Nashi. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndakaberekwa mainge muri mugore ra1982. Ndakaberekwa mumhuri yainge ine vana 5. ndini ndainge ndiri mwana wenumber 4. Baba vangu ivo vainge vachishanda kuNRZ. Baba vangu vainge vari munhu ainge achinamata, uye zvekare amai vangu vainge vari munhu zvekare ainge achinamata. Baba vangu vakazoshayika mugore ra1996. Mushure mekunge baba vangu vashayika, everything collapsed. Makore acho iwawo kwainge kuine like mutemo wekuti kana kuri kunzi murume akafa, kana hama dziine hutsinye dzaibva dzachizotora zvose, maisiwa musina kana chinhu. Saka baba vangu pavakafa, amai vangu mukoma vakabva vachizosara vari muzvikwereti, nekuti baba vangu vainge vari a businessman, saka vainge vaine mari dzavainge vakatora. Zvino hama dzababa dzakabva dzachizobatwa neruchiva, ndokubva dzachizotora zvose izvo
zvainge zvakatengwa nababa, mimwe midziyo yavainge vachishandisa pabhizinesi ravo. Saka amai vangu vakabva vachizosara vasina kana chavainge vainacho. Saka vamwe vana mukoma vangu hatitozivi kuti varipi, because ipapo vakangotiwo baba vachingofa, ivowo vakabva vachizongoshayika. Hameno kuti vakaenda kupi, but takangonzwa zvichinzi vanenge vakaenda kuSouth Africa. Saka mushure mekunge vana mukoma vakuru avo vataitotarisirawo kuti vana mukoma vakuru ndivo vanofanira kuti vange vachizosara vachibatsirana naamai, vakabva vachizongonyangarika. Then ndikabva ndachizomitisawo, ndakamitisa mukoma Nashe. Mushure mekunge ndamitisa, kabasa kandainge ndichishanda kakabva kapera. Ndakabva ndachizongotanga kungoita upenyu hwekungongwavha-ngwavha. Ndainge ndava nekatakshop kangu, asi zvinhu zvangu mukoma zvaipota zvichitorwa nekanzuru. Upenyu hwainge hwakaoma. Ndipo apo pandakazotaura neumwe mukomana wandainge ndichiwirirana naye. Nemukomana uyu taiwirirana, iyewo aitawo zvekutengesa chingwa. Saka tainge tichiwanzokufamba tiri tose. Saka akabva achizondiudza kuti ainge akaudzwa kuti kusakubva kwainge kuine imwe ng'anga yekuMozambique, hanzi ng'anga iyi yainge iine masimba, yaikwanisa kutibatsira. Akabva achizoti kwandiri, ine mukoma ndaneta nenhamo, there is no other way. Ndakanzwa kuti kusakubva uku kune imwe ng'anga, kana tikaendako ikoko tinokwanisa kubatsirwa. Saka takabva tachizoendako. Mushure mekunge taenda kuya ndopatakabva tachizoudzwa kuti ng'anga yacho yainge iri yekuMozambique, yaipota ichiuya ichidzokera kuMozambique. Takabva tachizoenda kuya, but mukoma ndakati ndichikwira bhazi tava kuda kuenda kubhodha rekuMozambique ndakazviseka, ndikazvibvunza kuti asi chandainge ndichiita ndainge ndichimboitei chaizvo. Saka mukuzofamba umu takazogumisidzira tava 3. Tino umwe zvekare uyo watakasangana naye akatibvunza kuti muri kuendepi. Tikabva tamuudza kuti tainge tiine ng'anga yatainge tichienda kunoona kuMozambique. Iye ainge achifambirawo dzemwana wake, ainge achipenga, but akazogumisidzirawo atoromba nesu. Murume iyeyo ndiye akazototisimbisa, akabva ati vakomana ngatingoitai zviripo. Saka takazoti tasvika kuya mumatare avo sekuru ainge ari matare eropa. Saka zvavanoita sekuru vacho ivavo zvavainge vachiita, vaikupa zvinozokupa hupfumi. Vaiti kana vakupa zvinozokupa hupfumi, vainyora zita rako mubhuku. Kana vanyora zita rako mubhuku, zvinoreva kuti mudare mavo unenge wava nechikwereti. Saka chikwereti ichi unenge uchifanira kuti unge uchizochibhadhara neropa nekufamba kwenguva. Saka unenge wava nechikwereti chavo sekuru ivavo. Vakabva vachizotinyora mazita edu mubhuku. Mushure mekunge vatinyora mazita edu mubhuku, vakabva vachizotiudza kuti vakomana, imi matova nechikwereti changu. Zvamava nechikwereti changu, ndiri kuda kuti munge muchizopota muchidzoka muno mudare mangu. Saka takabva tachizonzi nasekuru tainge tichazotanga kuita mari, asi vakatiti kana matanga kuita mari vakomana, zivai kuti munenge muine chikwereti changu ende munofanira kuti munge muchizochibhadhara nekufamba kwenguva. Saka vakabva vachizoti chikwereti ichi chinongobhadharwa neropa chete, nekuti zvinhu zvavo zvinoshandawo neropa. Saka ipapo pazvinenge zvichikushandira, izvo zvinenge zvichifidha ropa kubva kwavari, kubva mudare mavo. Ndivo vanoziva kuti vainge vachizvipa ropa racho, uye ropa racho vainge vachiriwana kupi. Saka unofanira kuti unge uchizoti kana nguva yakwana unge uchizodzokera kudare kwavo, wobva wachizonovapa munhu wedzinza rako, hama yako yepedo, kana kuti mudzimai wako, vobva vachizomuchekeresa. Zvikwambo zvavo zvobva zvanwa ropa, zvobva zvafara. Saka vakatipa mhiko dzekuti kana wajoina haufi wakaziva chinonzi urombo zvekare, uye zvekare waifanira kuti unge uchizorarama uchiziva kuti une chikwereti cheropa navo sekuru. Saka vakabva vachizotiendesa mugomo. Taenda mugomo muya takabva tachizonzi umwe neumwe aifanira kuti ange achinongedzera gudo raainge achida. Saka takati tichifamba
ndakaona makudo ndikabva ndanongedzera ranguwo gudo ndokubva ratotanga kutofamba richiuya kwandiri. Vamwe varume vandainge ndiinavo vakanongedzerawo makudo avo, ndikatoona makudo achitofamba achitouyawo kwavari. Takabva tachizodzokera nawo sekuru kumuzinda kwavo. Makudo awa akabva achizoshanduka akabva achizoita tsvimbo, idzo tsvimbo dzatakabva tachizopiwa. Tikabva taudzwa kuti taifanira kuti tinge tichidzokera hedu kuZimbabwe, tinge tichidya mari tichifara. Ndakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndisingafaniri kuti ndige ndichizodya nyama yehuku, muramba kana derere. Zvekare nevarume vandainge ndiinavo vakaudzwa kuti vainge vasingafaniri kuti vange vachizodya nyama yehuku, derere kana kuti muramba kana kuti zvinenge zviine salt. Usazodya zvekare zvinhu zvinobikwa iwewe usipo. Saka vakatiudza kuti taifanira kuti tinge tichizochekeresa vakadzi vedu sezvo tose tainge takaromba. Ndakazoti ndadzoka mukoma nemudzimai wangu takatanga kurarama upenyu hwainge hwakanaka kwazvo. Asi mudzimai wangu nyaya yainge ichiitika paari, mudzimai wangu ainge ari munhu ainge achinamata, ende munhu anonamata ari very tricky, nekuti kana ukada kutamba uchimuchekeresa kana akachengetedzwa naMwari wake, zvechokwadi zvinhu zvako zvinobva zvapanduka. Saka ndakamuka huri usiku, ndainge ndiine tsono iyo yandainge ndakanzi tsono iyoyo ndaifanira kuti ndige ndichingoiisa pahuma pake apa, ndobva ndakasika ndaibvisa asati amuka. Mukoma aita sekunge anonyumwa. Ndaingoti kana ndikangomuka chete, kana ndava kuda kuisa tsono iya pahuma pake, aibva avhunduka obva ati pane hope dzandarota, but ndabva ndadzikanganwa. Ndobva ndatoziva kuti munhu wangu uyu ari kutonyumwa. Saka ndakaedza nepose pandainge ndichigona napo kuti ndinge ndichimuchekeresa, asi zvainge zvichiramba. Sezvo ndainge ndatadza kumuchekeresa, sekuru vakabva vachizondiudza maudziro avakandiita mukoma. Ndaiti kana ndichigeza ndaiwanzo kutovhara mira rainge riri mubathroom pamba patainge tava kugara, imba yatainge tatenga kumasebhabhu makore acho iwawo. Ndaitovhara netowel because ndaiwanzo kuvaona sekuru vobva vati kwandiri, ko zvauri kukoniwa wani. Saka vakabva vachizondiudza kuti vainge vandipa mvumiro ngekuti ndige ndichitsvaka girlfriend. Ndakabva ndachizotsvaka girlfriend, ndikabva ndachizotanga kugara neumwe mukadzi, but ainge ari small house. Ndakazoti ndamumitisa, ndikabva ndavaudza zita rake, ndokubva vachizondiudza kuti vainge vandipa mvumiro yekuti ndige ndichimuchekeresa. Uyo ainge asiri munhu anonamata muzvokwadi. Ndakatotora tsono yangu akarara, ndokubva ndamuisa tsono pahuma. Mukomanashi usiku hwacho ihwohwo akazotanga kurwara ndokubva achizoshaika, but zvakatora nguva kuzonosvika achizoshaika apa ainge aine pamuviri. Glazi riya iro randaipota ndichiona sekuru, muglazi umu ndainge ndava kuona mwana wangu uyo wandainge ndakauraya ichiri nhumbu. Ndaitongoona glazi razara neropa ndichiona chipoko chake mwana wangu. Nekufamba kwenguva sekuru vaya vakazosvika pakufa. Mushure mekunge sekuru ava vafa, zvinhu zvangu zvakabva zvachizondipandukira. Panguva yacho iyoyo ndainge ndatorambana nemukadzi, nekuti aiti kana akatanga kunamata ndainzwa kutsva, like munhu ane high blood pressure anokwanisa kundinzwisisa. Kana uine BP une nguva yekuti unonzwa kutsva, kutsva kwaunenge uchinzwa kutsva mukati menyama dzako, unenge uchinzwa kuti mune heat, ende ndo zvandainge ndichinzwa izvozvo. Aingoti kana akangopfugama so ndaibva ndati nhai Mwari wangu, zvinhu zviya zvatanga, munhu uyu ava kutanga kunamata zvekare, tarirai muone nhai Mwari wangu, nekuti hiti iya yainge ichindikanganisa. Saka ndakabva ndachizotanga kungonwa doro, zvainge zviri zvinhu zvaainge asingafariri zvachose. Ainge akandiudza kuti ina handidi munhu anonwa doro. Saka ndainge ndava kutorinwira doro iroro svoto, ndichitoitira kutoti iye ange achitobhoyekana nazvo kuti anondiona ndichinwa doro, ndokubva tachizorambana. Mushure mekunge abvuma kuti tinge tichirambana, ndakafara ndikapembera, ndikabva ndati asi Mwari makanaka, mukadzi uyu ndaishaya kuti ndingarambana naye sei. Ndokurambana kwatakaita ikoko, ndikazotanga kugara ndiri ndega. Zvinhu zvangu mukoma zvainge zvava kundifambira, ndichiita zvemahure hangu. Ndakatanga kubata macontracts mamutare umu, uye zvekare tainge tava kuita zvekusmagla fuel, ndiyo yakaita kuti ndige ndichizoita mupfumi. Fuel iyi taibva nayo kuMozambique, taiita yekusmagla
tichiismagula kubva kuMozambique tichiiunza muZimbabwe tozoitengesa muHarare. Makore aya awo pakanetsa fuel taitodeliver fuel kumaservice station akasiyana-siyana yavamwe vanhu vatori nemukurumbira vainge vaine maservice station panguva yacho iyoyo. Ndakabva ndachizotenga mabottle store angu maviri. Mabottle store awa mukoma ainge ari munzvimbo dzemafaro mainge muchiungana vanhu uye zvekare maiuya vaimbi vainge vaine mukurumbira. Ndakatenga Toyota Hilux dzichiri kupisa makore acho iwawo. Zvechokwadi Mambo Solomon vakaona kuti vanity is vanity. Ndinotoseka hangu iwo uno mukore zvichinzi varikowo vari kutodzirombera maToyota maGD6 awa zvichapera after 10 years. maGD6 dzinenge dzatova motikari dzekutoti dzinenge dzichinzi motikari dzinongofamba kunyangwe nevarombo. Ndo zvinoitika mukoma, ende ndo zvinorwadza izvozvo kuti unoenda uchinotora mushonga uchiti unoda kudya mari, but mari iyoyo kana wava nayo unongozviona kuti zvechokwadi all is vanity. Ndakasvika pakuzvionera ndega ini kuti vanity upon vanities. Ndakafamba nawo mapajero maToyota Hilux achiri kupisa sezvinongoita motikari dzemazuva ano maZX nemaraptor. Ndo zvainge zvakaita Toyota Hilux makore acho iwawo payakapinda. Dzaiva motikari dzaifamba nembinga, waiti uchifamba nayo muHarare umu vanhu vose vaingokutarisa. Asi mukomanashi vanhu vakazoti votanga kupera kudzinza rekwedu nekuda kwekuti sekuru vaya pavakafa handina kukwanisa kuti ndinge ndichienda kuMozambique. Vamwe vangu mukoma ivo vakapona nepaburi retsono because vakaendako kuMozambique. Iniwo ndainge ndakabatikana pane zvandainge ndichiita. Vakabva vachizonopiwa maruva avo maviri, vakabva vanzi maruva iwawo vanofanira kuti vange vachizopota vachimadiridza neropa nemukaka unozanganisa ropa nemukaka. Saka zvinhu zvavo zvakaramba zvichingofamba mune zvakanaka. Of course mari ndinayo, asi ndanetsa nekuona zvinhu zvinotyisa mumba mangu mukoma. Mamira ose emumba mangu ndinogara ndakamavhara nekuti vose avo vakadyiwa nezvinhu zvangu vanongokaruka vanyuka mumamira imomo. Saka ndinogara ndakangovhara mamira ose emumarumu ose. Apa ndine zimba rakakura, asi wekuti ndige ndichisheya naye imba iyi hapana. Ndakanzi handifaniri kuti ndige ndichiroora zvekare. Apa mwana handina mwana. Ndinotoshaya kutoziva kutoti chii chandakarombera. Ndiri munhu mukuru mukoma, asi ndinongogara ndiri munzvimbo dzemafaro ndichimhanyisana navo vana ava vanenge vachida varume vanenge vaine mari. Kana ndikaunzawo mukadzi usiku ihwohwo ndinenge ndiri munhu anenge atoriwo safe, nekuti kana ndiri ndega ndinopota ndichidzvinyiwa nezvinhu zvandinenge ndisingaoni. Upenyu hwandinorarama hunorwadza. Ndakamboita makore nemakore ndichiita sekunge munhu ava kupenga nekuti ndainge ndava kusakwanisa kurara, nekuti ndaiti kana ndava kuda kurara paingouya vamwe varume 5 vainge vachiti vatumwa vauya kuzonditora, zvichireva kuti yainge yava nguva yangu yekuti ndige ndichizofa. Saka vaimirira paya pandinenge ndava kuda kubatwa nehope vobva vauya. Pandakangozviona kuti varume ava vari kuda kundibvuta ndiri kutsi kwehope, ndakabva ndachizotanga kurara ndakazvisungirira kuitira kuti ndisazobatwa nehope. Ndairara ndakazvisungirira mugaraji, ndakasunga ruoko rwangu kuitira kuti kana ndava kuenda nehope, kana ndava kuda kudonhera pasi ndobva ndavhunduka, nekuti tambo iya inobva yanyanyisa kukakata yobva yatanga kundirwadza paruoko rwandinenge ndakazvisunga nayo tambo iyoyo. Ndizvo zvandainge ndichiita makore acho iwawo, kuzosvika ndichizobatsirwa nevamwe sekuru vekuMalawi. Vakangondibatsirawo asi vakati mhiko dzangu dzinonetsa kuti vange vachidzichinja. Zvimari mukoma ndine mari, ende vakadzi ndinodanana nevakadzi vakasiyana-siyana vandinosangana navo munzvimbo dzemafaro, asi peace mumwoyo mangu handina peace. Kana kuri kunzi ndikabvunzwa neumwe munhu pari nhasi kuti
kana zvikanzi wazvarwa zvekare wobva wanzi wava kudzokorora kurarama zvekare, will you repeat it again? Never mukoma, handifi ndakazvidzokorora zvekare, kunyange zvikanzi kunenge kwauya chinengei, ini handifi ndakazvidzokorora zvekare zvekuti ndinge ndichizonzi ndaromba. I will never repeat it in my entire life. Nhamo yemunhu akaromba, nhamo iyoyo yakaomarara kutodarika nhamo yemunhu asina hake mari. Zviri nani unge uchinzi uri murombo uchirara zvako nenzara than kuti unge uchinzi uri mupfumi asi wakaromba. Upenyu hwekunzi wakaromba hunorwadza ende haujaiririki. Vamwe munokwanisa kufungidzira kuti sezvo wakaromba unosvika pakujairira kuona zvipoko, but zvinhu zveusiku zvinongokaruka zvauya kwauri usina kana kumbofungidzira kuti nhasi ndichaona chipoko. Apa pamba ndinofanira kuti ndige ndichigara ndiri ndega. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi dzimwe nguva ndinotoona kutoti kunorara hangu pamusoro pemba zvinenge zviri nani. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Muri Zimbabwe tadzoka zvakare nemamwe messages. Kune vose vaya vari single and searching. Kunana mukoma vose vaya vainge vachindipa pressure vachiti tiri ku UK, tiri ku Canada, tiri kutsvakawo vakadzi vekumusha, hatisi kukwanisa kuvawana. Heuno mukana, if you are single and searching, you can go to your Play Store kana kuri kunzi munoshandisa an Android. Mubva mangosecha kuti Trendza Date sezvamuri kungoona pavideo. If you are single and searching, please make sure that you download this application. It is available per Play Store. Then you register. After you have registered, munototanga kutoona mapictures evamwe vanenge vari single and searching. Mototanga kutongotaura mose sezvamunoita pa WhatsApp. It is totally free. You can chat to each other, and we are hoping kuti kuTrendza Date ikoko kuchatobuda marriages. Vana mukoma vaya vaindipa pressure muchitumidzira messages almost every day kuti mukoma haufa, isu tiri kutsvakawo vakadzi. This is the opportunity yekuti munge muchisangana. You just upload your pictures. Kana uchifarira munhu, you swipe to the right. Kana usingafarire munhu, you swipe to the left, wotodarika. Kana kuri kunzwa munhu iye akazotiwo swipe to the right pa picture rako, automatically anobva atouya kuinbox kwako, mobva matotanga kutotaura. Toda kuti marriages ange achizobuda. Tichingoti happy Trendza dating. The link is in the comment section.